Okay, ndazoburitsawo nababa wedu vaMnangagwa. Ndakanosvika Pumba. Ndichisvika Pumba ndakatambirwa zvakanaka, asi zvipfuyo zvose mombe 10, kwoita mbudzi 15, kwoitawo huku nezvimwewo zvikafu zvataikwanisa kushanda kuti tidyewo semhuri. Nyangwe magumbezi, nyangwe hembe, nyangwe zvii zvose zvakatakurwa zvose. Handitorina kana chinhu chekushandisa chanditori nacho. So far iko zvinezvi ndakatomera kuti uchaziva ndingatangire papi chaipo. Zvose akatakura. Chakakwanisa kuita kusiya mwana kumba kuna mai wangu kundibereka. Haana kana gumbezi raakasiyawo futi ikoko, kana hembe dzaakasiyawo futi ikoko, zvose akatakura. Mune basa ripi baba ramunoita pakurarama? Basa randaita ndere motorman. Ndaita zvokugadzira mota. Nditono matools angu, zvipanera chichino zvinodiwa pakugadzira mabasa emaoko. Ndo mabasa mamwe andaishanda. Simbi dzekugadzirisa matools ekugadzirisa basa. Zvakaita sematools box nezvimwe makazviwana zvichiripo here? Zvese hakusina. Zvese hakusina. Hama nevabereki variko here? Hama dziriko, vabereki varipo. Zvose mukadzi wangu hakuna, zvese akatengesa. Ruzhinji rwaikuzivai kuti imi makapara mhosva yechibharo vari kukutambirai sei? Vari kunditambira zvakanaka. Vari kunditambira zvakanaka. Vari kuti iwo semunhu akanga ari kujeri arifoma. Saka semunhuwo ininiwo ndofanira kugamuchirikawo semunhu wenyama kupinda musociety muno zvakanaka. Mhosva dzinoparika, asi unofanira kuchinzwisana nevanhu musociety kuti ugarisane navo zvakanaka. So ndakadzidza zvinhu zvakawanda ndiri mujere, saka ndakuziva zvinhu zvakawandisa kuti mhosva iparwe. Mhosva iparwe. Saka chamuri kunyanya kuda imi kuruzhinji rweZimbabwe kuti munge muchibatsirwa nacho chii? Kuruzhinji rweZimbabwe ndichikumbirisawo kuti ndiwanewo zvokubatsirika zvakafanana so magumbezi okufuga hapana. Chikafu chaicho hama dzangu dzandinogara nadzo, chikafu chaicho kana nditonyatsa kuona kuti hapana pehungu ndinongogara zvangu, asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kwoitawo mabasa ekushanda, mabasa emaoko ndinoshanda, saka ndikutotsvagawo mabasa okuti ndishande. Nyangwe ndikaonawo mafertilizer, nyangwe chii, ndorimawo kumusha uku, zvose ndinokwanisa kuita kuti ndikwanise kuchengeta mhuri yangu. Mwana ari kuenda kuchikoro, so far iko zvinonzi mwana ndakatonza chinzi kudiwa $20 kuti mwana aende kuchikoro, haana kutobhadharira. Saka zvinhu zvakatondiomera mhuri yeZimbabwe. 0756211765